sevela compretai. Inanso velara enosadaba. Thank you, Jesus. Enoso vela compretaba anosavenai. Iname sovela compretaba senai. Jesus. Correrindo de rangu. Correrindo de rangu. Ndinozviziva kuti gore rakapfuura ndakatadza kuita zvinhu zvakawanda, asi gore rino nderangu. Gore rino ndinochibata uye gore rino ndinobuda nacho. Nyasha dzake dzichandibetsera, anirambi ndakadaro. Sovela rosa nama eno savivane empresana eno savine Gore rinonde rangu, mwaka unonde wangu, ndinobata munana, ndichacha ndichadraiva, ndinovakaimba yangu ndinobata mwanangu, ndinomubata mboko. gore rinonde rangu, mwaka unonde wangu, ndinobata munana, ndichadraiva, ndinovakaimba yangu ndinobata mwanangu. Amen. Amen. Inosevenaya. Amen. Amine sovenemosa. Amen. Apeliato savina. Kana uchitenda. Ninotenda mwe. Amen. Mariwa. Kina savana. Amen. Sota. Avela compretonsa. Ina sovena mosa. Ndinotenda. Zese zawakatadza kuachiva mugore rapfuura, rino gore rinori unozviachiva. Chose chawakatadza kuita muna 2025, mugore ra2026 unova nacho. Chose chawakatadza kubata gore rapfuura, anekuda kwenyasha dzamari uchibata. Ndauya nezvokuudza kuti gore rinori nderangu. Kunyaka madhimoni ekwenyu akazviramba, asi gore rinori nderangu. Nderangu Mwari, mwaka unondiwa, munana ndobata ine, ndinochata, ndinodraiva Mwari, ndinovakaimba yangu, ndinobata munana. You know my minister, kune vasikana vakaitirwa mhiko dzekuti havafa vakagara mumba. Pane vasikana vakaitirwa mhiko dzekuti hafa akarorwa, kunyangwe akanaka sei akaitirwa mhiko kuti hafa akabata. Oh Lord, takagara panapa tinodeclare kuti iwawa unochata. Takagara panapa tinodeclare uchatopindawo mufeu. Takagara panapa tinodeclare mambe dzichaenda kuba kwenyu. Kina masove na maambreso ndinochata, ndinororwa, ndinovakaimba yangu, ndinobata mwana, unochata chete, unochata chete,
Unotata chete. Sana mama neso. Ngezani utauresha mama. Mai wako iwewe matatoichika mombeo mai. Baba wako iwewe vachachika maria mategenyani. Aina matimone kwenye hatenderi. Batano daro munyori wepuku. Bati Jehova mwari kakawatana ine vanhu vanokakawatana nini. Varipo vakaita miko dzavo. Varipo vakaita zvavakaita. Zvino Mwari unokakavadzana navo gore rino. Gore rino unochata. Gore rino unororeka. Gore rino unopinda mumba. Anasivana ambre saba. Ema senene saba. Dicha drive. Dino drive. Dicha drive. Nothing did not drive. Come on, no son. Nothing did not drive. Dicha drive. Nothing did not drive. Come on, no son. Mama Sabina. Apela combreta. Afata compapa anosatapa. Afato setaperata. Abre compapa antosemalapa. Amino setapa. Amen. Hey, kinamo samanama. Amen. Amen. Sineme enekina. Amen. Amen. Kinamo sama. Ninotenda. Amen. Kamano sabela combreta pa. Amen. Apepena mosa kapa enamos. When you're Pugia Hebrews Anopanaro, Pana Hebrews chapter number 11, verse 1. Over until now, faith is substance of things hoped for, but the evidence of things that are not seen. Nilutaka crazy faith. Another panel open up town in the Bacastle. Another is about Motoka. But the Corrino did not drive. Nilutaka mskana ane crazy faith. Alikoso openda mtoropa, openda mashops anoteka kwa makauni. Anasaruta kauni rake. Asekuta anorora asati avapo. Apatine crazy faith. Nilikutenda asati swavapo. Akutisirepo. Jesus. Korerino nerangu. Wakaunonde wangu. No batamunana. Nichachata. Korerino nerangu. Wakaunonde wangu. No batamunana. No batamunana. No batamunana. Risatira pera. Dinochata. Kamanama sabela ko. Abreta papa. Avela kombre satapa. Apata mana mama sote kapa. Dino batamoko. Kamenosa. Korerino rindere vanhu vanenharo. Korerino rindere vanhu vanenharo. Arisikuda munhu ari kaum. Arisikuda munhu akadzikama. Arikuda munhu ane nharo. Arikuda munhu anenge patimius. Anoti musandinyararidzi. Akanisenda batamunana wangu. Bhaibheri rangu raparadaro. Arati from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violently, and it's only a violent man who can take it by force. Nenaro. We are breaking out. We are breaking out, Lord. We are breaking out. We are breaking out, Lord. We are breaking out, God. We are breaking out, God. We are breaking out, God. We are breaking out. We are breaking out. We are breaking out. We
We are breaking out. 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 No matter Oh, Mesuvana, Nina Mama Sonima, Mama Sevenena Saya, Abenaro Sovevena Sova, Papa, wherever you are, begin to declare. Begin to declare. The Bible says in the book of Job 22 verse 28, declare a thing and surely shall be established. Wherever you are, begin to pray as you are declaring that this year it's your year. Wherever you are, begin to raise your voice and make a declaration. I begin to raise your voice and pray. I begin to declare that this year is my year. I will be relevant. I won't expire. This year I won't expire. I'll make it. I'll make it. Come on, I do not declare the tarajas. I declare open doors. I declare open doors. I declare open doors. By the same grace and anointing, wherever you are, Sinabasa, Kuturimoto Karitaga Unamata, Asinabasa, Kuturimo, you okay? I begin to pray. Asinabasa to the office. I begin to pray. Raise your voice in prayer. Kapapa Anamosa Kapa, Arena Kumananama, Abele Combretapa, Vele Combresotapaya, Abebe Sotapaya, Abebe Saka, Abena Sata, Aberiatas, Abele Combretapa, Abinana Sova. Sabibina Maso, Erakina Sabibina Abasovina, Ekina Ababa Sanama, Abreta Wavela Amasa. It's okay, Takana. It's okay, Takana. It's okay, Takana. It's okay, Takana. I see it's okay. It's okay, Takana. Shit. Torumbiza Diani maraka uya kwa muraka na makadaru. Sit. Arisoperi rakadaru. Dade kolerina aripere wakadaru. Iro arisoperi rakadaru ma. Dade kolerina aripere wakadaru. Iro peri rakadaru. Cheza cha utanyora pasu unakadaru. Nade so wakaisa mtari rako. Sina manifesta. Iro arisoperi rakadaru. Tine naro korenori nadari peri rakadaru. Wari aringoperi rakadaru korei. Nirame niripasi. Dosubuko. Asi arisoperi rakadaru. Arisoperi rakadaru. Chicharumiza Regeta vano taura vataure shavo. Regeta vano seka vaseke. Pati kolerina aripere wakadaru. Aripere uri paurapa. Iro haringo peri rakadaru korei. Asi arisoperi rakadaru. Arisoperi rakadaru. Chicharumiza Saka masuwa zaruka Iwa matenga wafurika Matenga wafurika Nayo minana yo itika Minana yo itika Turumbiza Nadi korelinori it's either God or God. Atina ima plani atinayo. It's either Jesus or Jesus. Iya ndio atakabakira pale. Anafura matenga. Anafura matenga. Nayo minana yo Minana yo itika. Tinorumbiza Ndakagara pano ndino declare 12 hour miracle. Pautanzwira session ino. I declare 12 hours from there. Let a miracle happen to you. Let doors be open to you. Let seasons happen to you. Let miracles happen to you. Kana uriko basta, let your promotion happen. Reperu kadari.
Mwari ndinorumbidza aringoperi rakadarama irorizoperi rakadaro ticharumbidza ndinorumbidza Mwari ona rizoperi rakadaro tichariperi rakadaro Mwari arizoperi rakadaro vanororwa Mwari weka. Come on. Vachachata vanochata Mwari weka. Come on. Vanomata gore rino. Come on. Asi tinorumbidza Mwari. Whatever you are partake from this grace, whatever you are partake from this grace, gore rino nguma inobata Mwari. iro rombe rinosimudzwa gore rino. Karomba anasumukawo. Mwari we tinorumbidza Mwari. Mwari we itaiwo zvamunoda gore rino. zvamunoda Mwari Mwari we dororai nyasha dororai nyasha asi arizoperi rakadaro tinorumbidza Mwari. ndakagara pano ndoda kunamatira mafirst born Yesu, ndoda kunamatira madebut parents vane responsibility yekukera burden yefamily. Mwari ngaavhure madoors mulife yako. Mwari ngaakupe mari yaunoda. Mwari ngaakupe maresources uchengete vana vabai vako, uchengete vabereki vako. Mwari ngaapene your doors so that you remember your family. ndoda kuna chinorwadza sekuona mbereki wako achishayiwa iwe uripo semwana. Mwari ngaakupe nyasha dzekugona kuchengeta vabereki vako. Kana iri mari yauri kuda, Mwari ngaakupe nyasha. Ngarumbidzwe Mwari, ngarumbidzwe Mwari, isu torumbidza Mwari. Achapukuta misodzi pamatama, anosimudza marombe mumwaka uno, anorangarira vake Mwari, tinorumbidza wagarisa panzvimbo 1 for a long time. This year is a year of progress. It's a year of total takeover. Mwari anoti kuna Moses vari paSinai magarisa panzvimbo 1. I pray against every spirit of stagnation. Mweya wakuramba uri panzvimbo 1. Mweya wakuramba uchingotenderera. Mweya wakuramba ungori panzvimbo 1. I break it in the name of Jesus. Gore rino rigore reprogress. Igore re-undenied progress. You rise from where you are. You make it. Nati gore rino uramba wakadaro unonyepa unosumuka chete. Nati gore rino unosumuka chete. You make it. This year is your year. It's your year of breakthrough. It's a year of miracle. It's a year of miracle. Akuna kasangana na Kristo akaramba kadaro. Each and everyone aisangana naye aisiwa life yake hapa paimwe level. Mara anosumudza marombe uyu. Nati hakuna anosangana na Kristo upenyu hwake ukaramba wakadaro. Wese waisangana na Kristo, there was a turnaround, there was a shift. Andakagara pano, may Jesus encounter you. May Jesus encounter your life. May Jesus encounter your life. May Jesus
raise you. Jesu He will raise you. He will raise you. He will raise you. He will raise you. ano simu Rambaka batira pari. Chitsanya uchina matano kusimudza chetu. Jesu Rambaka batira pari. Chumutsaka anokusimudza chetu. Anokusimudza chetu. ano Rambaka batira pari. He will lift you up. He will lift you up. Oh. Jesu ano simu Rina kunamatira munhu wese ane business raari kuita. Nodaro pamwe business rako harisi kufamba. Pamwe zvakangomira pana chiri kutengwa. Maclients haasi kuuya. I pray ndakamira pano. Mwari anoti ndinoropafadza mabasa emaoko enyu. I bless your hands. I bless your hands. Aneka business kakwaka. You make great things this year. Neka business kakwaka. People, they will be shocked how you are making great things. I pray for your business. I pray for your hands. May clients come. May clients come. May clients come. May clients come. In the name of Jesus. Hi. Wakakara ipapo, begin to pray. Begin to declare that I'll rise this year. Maruno Nisimuta, I'll be lifted this year. Uripa, begin to declare. Begin to declare that this is my year. Oh. Auna muri inofira maaccident iwe. Data una hama dzinofira maaccident iwe. Data upararira maaccident iwe. Data upararira maaccident iwe. You are covered. You are covered. You are covered. Oh Lord. Aurwara na cancer iwe. You are covered. You are covered. Jesus. You are covered. In the name of Jesus. You are covered. You are covered in the name of Jesus. South Africa. You are in South Africa right now. I know South Africa is a crime scene. But I declare ndiri pano kana ungori mu South Africa chet, whether you are in Johannesburg, you are in Soweto, whether, my God, you are in Durban, whether you are in Cape Town, whether you are in Pretoria, wherever you are, may you be covered against. May you be covered against robberies. May you be covered against matters. May you be covered. May you be covered. I'll fear it in a foreign land. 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 In the name of Jesus. Avento paratosa, amino kapapa, apela kamana mosatapa, apapa tembretapa, avena kopa, aliko manosapa, Jesus. Anadoro ne kukunikana. Anadoro ne kukunikana. Don't lose hope, my friend. He will rise you from where you are. He will touch you. He will touch you. He will touch you. He will lift you from where you are. Don't give up on yourself. Don't give up this year. Gorerino shinoitika. Datindi kuunze gore chitotanga kudai. Kuti gorerino nderako shinoitika. Unachibata, unova nacho, gorerino. Taure kuda unova nacho. I know I can apply kuma cruise ship. Vana ku reply. I know I can apply ku nursing. Dati unachibata. Dati unachibata.
maform 4 akanyora nemaform 5 ndinzwei. Don't be afraid. Unabuda akapasa. You progress. You progress. Hana noro nekukundikana marusha. Unabuda nemaiwe. It's your portion. It's never too late. Don't be afraid. Don't be afraid. Anopasa manaush. Don't be afraid. Anopasa manaush. Anopasa manaush. Anopasa manaush. Ananoro nekukundikana marusha. Kana akaitira Joseph. Nukuitira. Kana akaitira Jephthah. Kana akaitira Gideon. Maria Bunadoro. Never doubt God. Asia Bunadoro. Maria Bunadoro. Asia Bunadoro. Yemi Abunadoro. Yakukundikana. Maria Bunakumbopira Makundikana. Atina Kumbo Anandoro yenyu yakukundikana. Asitangire bandiri. Kwenyu ndio chawe kutanga kubreaka ma generational cases. Ndio chawe kutanga kubreaka ma limitations. Shakamisa vamwa zvimise iwewe. Bible not erote wakauraya James akafungota nouraya Peter but ana kuziva kuti pana Peter azviti. Ndati madhimoni anofunga kuti zvavakaita kuna tete vako vachaita kwauri. Not you. Vanofunga zvavakaita kuna baba mukuru ndochaitika kwauri. You are the first one to break. Ira gore rino mwana angatangire kufailira pauri zvama. Ndozviziva mwanasikana kuti ukapinda murelationship mukomana anobva angoshaya hanya newe so anobva angotanga kusanzwa usakuda so akutokuigino achapindura mameseji. My lord ndati zvinopera gore rino mwari ana nhoroondo atangire pauri zviti atangire pauri azviti atangire pauri azviti atangire pauri kandina brother Veveda ena mama sabiba mama saa bebe kombre taba apatapa ana mama papa sata apapa la komana afano sakaba apapa dabos apretonka papa avele kompa apipeto saba amina no sataba yakida amina no Maria Munadoro. Imi Amunadoro. Singatoshamisa kati yakukundikana. Ndati mwari akakundikana pauri zvingatoshamisa. He will lift you, he will raise you. Neyangunyaya mukundikana gorarino. Akundikana. Amunadoro. Lord, yakukundikana. Yakukundikana mwa. Andina kumbona norodo. Andina kumbonzwa mwari. Amakabatira bampendure kuya. Andina kumbonzwa mwari. Amakabatira pari anokunzwa. Andina kumbona mwari. Amakabatira pari uchitsanya uchina pari. Andina kumbonzwa mwari. Ainogore naratanga kudaiso wakabatira pari. Ramauri papa mtsanya nepamuna macho. Andina kumboinzwa mwari. Yakukundikana. Yakukundikana. Angatengenewe. Yakukundikana mwari. Angatengenewe. Yakukundikana mwari wa. Angatengenewe. Yakukundikana mwari. Angatengenewe. Ndati gore rino hazviendi nepamwe. Ndati gore rino hazviendi nepamwe. Unopupura gore rino hazviendi nepamwe.
unobata mnana wako gore rino hazviendi nepamwe, unombata mwana maoko ringi inopinda muchigunwe, unodhiraivha unoenda kubasa ndati gore rino hazviendi nepamwe, hazviendi nepamwe. Zviti kinama menama sanima ebreda sabe ababa sakaba ebredo sabeba Sivana emesore kinimila kombre sabiva kiwa savina amini sovela breta pare sovena elakayata. Thank you, Jesus. Wherever you are, as the year started, you will make it this year. I prophesy to you as the servant of the Lord, you will make it this year. Mwaranoti kuna izikeri profita kumabonzo uti wemabonzo rarama zvakare. Pane vane marriages aoma semapfupa, pane vane business aoma semapfupa, pane vane upenyu waoma semapfupa. I declare in the name of Jesus, let the dry bones live again. Mapfupa yonkarara, marriage yonkarara, relationship yonkarara, in the name of Jesus. Jesus.